Hello guys, umomuka sei muri Zimbabwe vatete vadzoka zvekare nenyaya dzenyu. Veduweka ndinofara chaizvo whenever it's time for me to talk to you. Muzoreda kuti nyaya dzatinadzo. Yekutanga hello tete. Nyaya yemukomana wekugokwe vari gay yakandipa courage to write to you. The struggle is real. And nhamo dzinosiyana veduwe. Ini nyaya yangu yakamira yakadai. Please don't judge me. Just read my story. Maybe someone out there is in the same situation. Ini ndiri murume ane 32. Ndiri ngochani. Ndinogara kuNorton muno muZimbabwe. Kuva ngochani kwangu hakusi kwekumanikidzwa or rituals, but ndakazvarwa ndakadaro. Zvekuti dai ndaida kuromba, ndaingoti kuvarombesi ndipei mhiko yekuti ndinofanira kurara nevarume. Ndinenge ndisina kana dambudziko nazvo. Ine story double happiness. I have manly features and mannerism. Ndiri murume chaiye, kwete kunge Tabeth uye ndiri handsome. Type iya inodiwa nevakadzi vazhinji nemagay mazhinji. I have always known kuti I'm gay since I was 14. I have had girlfriends in my past. I used to try so hard not to be gay. At some point in my life, ndiri university, I was dating a very beautiful girl. And to maintain the relationship, I used to take Viagra pills. Kuti nengo imire. But I got to a point where I decided to live my life the way it was meant to be. Vamwe vanoti kuva ngochani decision yako munhu and idhimoni, but veduwe ndakatsanya ndakanamatirwa asi ndakatozoona kuti nguva iri kufamba and I'm not enjoying my youth. Kuda zvimwe, I'm not spiritually strong. Idondinamatirai imi kuda zvimwe, munamato yenyu ndiyo inonzwikwa. Even kuprayer line yaTB Joshua ndakatombofona ndiri teenager, but one thing I know for sure is that God loves me. Mugore ra2018 ndiine 26 years ndipo pandakatanga kuita relationship yangu neumwe murume. To this day I live as a gay guy. The gist of my story nderekuti ndinoda kufadza mai vangu nekuvapa muzukuru. Vane vamwe vazukuru for my siblings, asi vanoshuvirawo kubata mwana wangu maoko vasati vafa. Kuti ndiroore mukadzi ndinoona sezvisina kunaka kuroora munhu wausingadi, just to bias people sezviri kuitira dzimwe ngochani. Strange things are happening out there. Vamwe venyu mutori married to gays musingazivi. Ndinoshuvira kusangana nemukadzi asiri kuda zvemarriage asi ari kuda mwana. Toita idu chibaby chedu. Like I said before, there might be someone out there ari kuda kuita mwana, someone who's lesbian or bisexual or are straight. If they are there, tete vapei ma contact details angu tifambire nyaya dzacho. I'm very handsome and ndinodawo mukadzi ari beautiful. Toita chimwana chedu chiri beautiful. Kune avo vese vanojaja ngochani, ndinoti jaja henyu, asi mangwana munogona kuzoona kuti mwana wako anorara nevamwe varume. From the beginning, Vati, please don't judge me. I just have one question for you. It's just that I didn't manage to ask you this question because when you sent this, I did not read it through. Pane pamati inimi, you are not attracted to ladies at all. Saka maitoma Viagra kuti ningo isumuke. Saka my caution is, kana tikazowana munhu aruda panda kuti ndiri pano ndiri beautiful mukoma sekutsvaka kwamaita ndoda kuita mwana nemi asi handidi kurogwa. Ndozvavataura vati kuva vari mudiki vaitofila kuti ivo vari attracted kuvakomana kwete kuvasikana. He has tried to have girlfriends but he doesn't work. He's a man. Hanzi ndiri handsome. Dude, what you call hunk? He's a hunk. Vakanaka. Vari kutishotesa madzimai takawanda takaswa takwanda zvidiyo vadoti bodo. Ini zvemabhebhe handidi asi vari kuda bhebhe rekumitisa. Masviwa wenyu handiti regai tipinde munyaya inotevera. Tisati tapinda munyaya inotevera. Pane mwana akapasa olevu yake zvinoyevedza. Maresults acho ndichawaisawo pascreen. Mwana ari kutsvaka kuti veduwe ndotsvakawo munhu angandibatsirawo. I think aroda kuenda ku-A level day school. Aringoda munhu anomubhadhirawo school fees. To those who are moved tokumbirawo mubatsiro mwana, madhedhi vake vakashaya mama vake. Isingle mother havasi kushanda asi maresults maona. Ndodonamatira kuti Mwari ngaandibatsira ndigonese. Mwari ngaatigonese kuti vana vatigoni kuvaendesa kuchikoro veduwe. Vane bright future. Regai tipinde munyaya inotevera. Alright, nyaya inotevera. Hello tete, vamwene vangu vakapinda mubedroom medu kuma 1 AM musi weSaturday. Koedza vachida kukwira pamubhedha. Ndakamutsa Habhi akavati mama muri kuendepi? Vakati imba yenyu yakakurisa. Ndarasika ini kwangu ndekupi kwandanga ndakarara. Ndikamuka ndikamonera Zambia. Vakamira vakangondijokera kana kunyara
kutarisa divi sezvo danga ndiri musve. Saturday iyoyo tava kurara habhi akabhakiya dho kuma 1 am Sunday takanzwa dho kubato-bata munhu achizama kuvhura achitadza. Habhi akati ndiani? Ivo mwana vakati hamusirimo mangu here? Habhi akati aiwa mama endai kwenyu. Vachibva varidza zitsamwa ramai azuka vaya vemanigerian movie. Tikanzwa munhu achifamba achienda tichimuka Sunday kugadzirira kuenda kuchechi. Takawana munhu akaisa muromo mumhino. Ndikati marara sei mama? Ndiye zi. Ndikati zvekechi 2 vakanyarara zvakare. Mwana wavo akabva apinda musitting room mataiveri akatonzwa ndichiti mamuka sei mama? Achibva ati ko hamusi kudavira sei? Asi hamuna kunzwa, vakaramba vakanyarara. Iye akavati mamuka sei? Ndiye zi zvakare. Akavati ko maitwa sei mama? Havana kutaura. Takabva tangogadzirira kuenda kuchechi. Ivo vakati havaendi, nhasi musoro uri kutema. Isu tikaenda nemwana ane 1 year 5 months. Chechi yapera takawana vasipo vatora bhegi ravo. Habhi akavafonera kuti muripi kwamazosiya dho risina kukiyiwa idzombavha dzizere kudai. Vakati saka waida ndiuye nemakiyi enyu kuno here? Habhi akati maitimirira mama kusvika tidzoke. Ko zvaita sei? Mazobva tisati tadzoka kuchechi moita semadzingu akana kutukwa sei? Vachibva varamba vakanyarara. Airtime ikangopedzisirawo yakata ko yacho. Tiri waridhi izvezvi kuti ko takatadzei. Zvakaoma. All right. So when it comes to older women, like our older parents, like our parents, when it comes to our parents who are older, vanogona kuva vane amnesia. Haungawisisi kuti zvii. Hatingangomanyiri kufunga kuti vanoroya. Hatingambomanyiri izvozvo. Ndoziva kuti vachinji venyu muchadaiwa. Koivo gogo vangauridza tsamba kuti zvadii imi hatizivi. We don't know what was going on. I think I've read this story on Facebook, but ndaingoitumigwa. I've read it before. Regai tipinde munyaya inotevera munongotiudzawo kuti ivo gogo vangauridza tsamba kwai zvadiko. Zvinhu zvacho. Ndiri musikana ane makore 25 ekubereka ndaitawo dambudziko randinaro. Pane murume wemunhu wandanga ndane makore ndichimuchiva kwemakore. Aiuya mushopu mandaitengesa ndombomunyima chenji ndoti hapana chenji modzoka time ingori plani kuti andinyenge, asi iye aingoramba achita kunge asiri kuona mamuvhu andaimuitira. Murume uyu ndomuda zvekuti asi ane mukadzi. Ndinotoramba vakomana vakawanda hangu ndichida iye. Ndakazopiwa nhamba neshamwari yake tikatanga kutaura paapu. Ndakamuudza zvandinoudza pamusoro pake. Iyewo akandiudza kuti anondida asi haadi kuita zvinhu zvinokonzeresa nekumba kwake nekuti kune mukadzi. Ini hangu ndakazvipira kuitwa side chick or whatever you call it. Inini hangu baba ava ndinovada. Ndiri kuda hangu kuti vapinde vandipe kana mwana. Chero vakandiramba ndava nemwana ndinochengeta. Chero ndichiziva kuti ndakamuita with someone I truly love. Vanotuka-tukai. Vamwe vakadzi pano mava nemhuri nevarume vamusingadi. Ini hangu ndazvipira chero zvazvaita. Akandiudza kuti mukadzi wake haakwanisi kumuramba because of me. Tinotaura paapu every time. Ndonyanzonzwa mwoyo kupombonoka. Mwoyo wangu unondirwadza panenge vaikumba nemukadzi wake asi handipinduri. Nepamwe pandinovaona vachifamba vese maweekends. Munhu uyu ndinomuda hangu, handizi kuti ndingadii. Avewo wangu, handidi zvemushonga, handisi hure. Ndibatsirei. Anyway, she's 25. Guys, at 25, 30, she's a crash here. Because unotoona kuti maybe this thing is actually taking, it'll take over your life because she's obsessed with a guy. I think your obsession sekonda kwangu. Aminongo kuti munofunga kuti kudii. Regai tipinde munyaya inotevera. Makadii kana tazogara guys. Vamwe vakadzi veMount Darwin maginda goriya chaiwo. Ndakabatirwa mamessage egirlfriend paya. Ndokubvunza ndikati usandibvunza zvekugotsi kwetsure ndichibvuta foni. Pakukikirizana paya wanike zvatanga zvibhakera. Ndakamutibura muromo ukaita bhuchuchu. Ushu. Tikazobatwa zvedu fight ikapera ndakawina. Hepanheyo rava rimwe zuva ndaisa mvura mudhishi kuti ndigeze. Ndichingoisa sipo kumeso ndikanzwa saka iwe unotozviona uri bhuru. Handiti woti chihure ndokubvunza wondirova futi. Nhasi pakaipa ndabvisa vari rachona. Pandakaedza kusvinura ndine sipo kumeso ndikaona akabata mopu wena. Pandiri kuti saka uruda kuita sei ndikanzwa yauya mopu kumeso. Pandakaedza kusvinura ndine sipo kumeso ndakaona akabata mopu wena. Pandiri kuti saka uruda kuita sei ndikanzwa yauya mopu kumeso. Ndikanzwa kunge mopu yauya kumeso. Ndakanzwa kunge ndabva mutanda mhino.
apa yaiva nyoro, munongozawo tumavhu twemopo kupinda mumaziso. Ndakabata kumeso ndikapfugama, achirova mbabvu idzi kusvika mopo yatyoka agondiitei magaro nestiki. Ndaisaziva kuti magadziko matema anotsvuka akanyatsorohwa. Mhere yandakaridza yakaita vepanext door vauye, asi vakashaya chekuita, dhoo rakakiyiwa. Apedza shungu akabva buda nekapesi kake ndokubva aenda kwasisi vake. Mwedzi wese ipapa ndokutotaka kugara. Mwedzi wese ndanga ndakarara nedumbu senyoka. Zvakaoma. Kwai makadzi vekuMount Darwin maginda goriya komogorova mukoma kusvika magadziko matema atsvuka nekurohwa. Ndasika ndaseka veduwe. Regai tiende munyaya inotevera. Ine hangu ndiri kungonzwa kuda kureurura, dai Mwari andiregerera andinzwira ngoni. Okay, I was dating this guy, so he was working pa this company inoitwa zvemagasi. So iye paishanda paive neguardroom kwaizouya security maneri, so ndimo maaigara. Fast forward, mukomana uyu taipengesana zvekutodaro, ndichiswera naye, then munhu kwakuzongoti let's break up soon, I'm leaving, I can't do long distance relationship. So I just accepted it, but deep down I was hurt. So pabasa apa pane mamwe maneighbors ane mashops, so ndakatora nhamba dzaive pane chiposta chavo chegasi ndokuisa message as one of the neighbors. I wrote this: makadi yenyu, inini ndiri one of your neighbors, handisi kufara neunhu huri kuitwa nemukomana ari kukushandirai. Anouya nekamusikana kake, voswera vakavharira nawo mugadroom, apa makastoma paanouya anowana pasina munhu. Then I sent it as a text kwakubva ndabvisa line randakashandisa ndikarityukora. So ndakazonzwa just yesterday kuti akadzingwa basa rakapera. Ndinongotiwo sorry hako ti iwe wakandirwadzisawo. So it was tit for tat. Ndangoti dai Mwari andiregerera, ndakaroya masikati machena naiwawa ndinoti haleluya. Ko why do people do that? Kana munhu asisachadika handachadi here? Why would you want to ruin his future? Asikana zvinhu zvakaoma. Alright, regai tiverenge nyaya inotevera. Ndakauyawo muno muSouth Africa 27 kuti ndiwanewo cheuviri nemaomero akanga aita zvinhu kuzimu. Fast forward, best friend yangu ndiye akanditora akanditsvakira basa, then ndashanda 2 months ndikati aiwa Sawira wakaita basa, rega nditore mhuri yangu igare pedyo. Mudzimai akauya chokwadi tikagara, sezvo indaishanda manheru, Sawira wangu waisara opinda mumba mangu nemudzimai wangu. Bedwe, hazvina kutora nguva, ndakanzwa nerunyere kupa. So umwe musi ndakati regai ndidzoke pamba zvekuma 8, ndakangosvikopindwa nekeshasha yakarara nemanhede. Vese vakangopanika, hasha dzakandibata, ndikaburitsa okapi banga ndichinorova Sawira vangu nechipagurukuru apa. Akangoti zi akadaro. Ndikati kumukadzi, ndeipiko iyi? Akati vakandimanikidza. Ndakatanga ndaita bonde nemukadzi, chikomba chakaoma apo. Ndichangopedza bonde ndakabva ndamuisa banga zvichinodhakwa zvakadaro. Ndaigara kumanewstand kumukuku, ndakasunga dhoo ndokuvapisira mumba imomo vese, ndikabva ndachinja town. Handizivi zvakasara zvikaitika, but now yakundinetsa munharaunda yandogara. People they think kuti ndopenga. Basa harichabatike, ndakutoita upenyu hwekunonga zvigubhu nemakeni mutown, of which handirare usiku vachingouya kuhope. So hama dziri pano ndopotera kwamuri, ndodii ndiwane peace, I'm suffering. Any advice ndotora, ndakaita nekuda kwehasha. Zvakaoma. Bedway, tinokutendai nekuona kwamaita episode ino yati pfupikei. Ndichazama kuti pandodzoka kwaappointment yangu, because izvozvo it's 9 o'clock, 6 past 9. Then I'll try also to record the second episode, because aida kuti poste 2 pazuva. Nditi asi imi mungosara muchikomenda kuti nhai wedwe, kune vanhu vanoita zvinhu zvakadai, ungauraya munhu wotanga waita bonde naye, wapedza womuuraya. Ndaperegwa. Vedwe muve neruzivo rakanaka. Mother's Day yasvika. We can't wait to meet you guys. It's going to be lit. We are going to be at the Radisson Hotel. Elegance is the theme of the day. You guys, vasati vabhadhara kana pachine space 6 macheya. If you want, please come and join us. Muve neruzivo rakanaka. Ndatenda. Bye bye.